bless everybody watching us. We are in Second District. Anonzi pa Ward 2, Murape Primary. Councillor Chako. I know the school needs a help and we just try the best just for our tomorrow future to be bright. Never know chikoro anobatsirwa. Munaripa uchi and anopushwa sana makumbu anofana kunzi agone kushanda. Aribatsire vana vaone ramangwana rakanaka. God bless. Yachimona mata. Wese ngatsinzine sina mata. Mwari ropafadza mwana wese ari pano. Ropafadza vafundisi vese vari pano vanodzidzisa. Ropafadza chikoro chese chinonamatira ramangwana rwakajeka. Muzita nemuropa raJesu. Amen. Tatenda vabereki. Tatenda vana vechikoro. Chimbora sikira ukamika. Vachako vari mabhizinesi avatiunzira kuti vatibetsere pazvinhu zvatinoda kuti tidzidze pazuva nezuva rito. Saka vachako vakatisumira vareziva vauya navo endikuzotitaura kuti zvii zvavatiunzira nhasi. Musatye nyuzi kubhururuka izvo vamuri kuona vanonzi Prophet Passion Java. Vamwe venyu munovaziva handiti? Ava vamuri kuona ndamai vaProphet vanonzi Senator Java.
Zimbabwe. Chillspot. Chillspot. Awamukona weimone nyaya yatauya nayo panapa inyaya yakanaka chaizvo. Inini sakansela wenyu ndakamhanya kunopema. Ndoziva kuti vabereki venyu vazhinji vakaomerwa, saka ndakamhanya kunopema. Kwandainopema ndakaita rombo rakanaka, ndikasangana naProphet Passion naSenator Java vakakwanisa kunzwa chichemo changu. Ndakandokutsvagirai mabhuku ndo atauya nawo mahard cover. Mwana wega wega achawana hard cover yake neballpoint. Saka asi chibotererai. Right. Prophet ane mashoko avada kumbotaura nemi. Mashoko mashoma avada kutsira ivo. Vana vechikoro kona here kuchikoro kuteerera vadzidzisi here. Tinotenda ini saSenator mai vaProphet Passion ndaperekedza kuti zviite huremu hwakakora. Muzive kuti amai vakakosha vanenge vabereka mwana wavanogona. Prophet Passion oye! Kuti levels rive na fantani na passion. Come on, handiti. Vana, isusu tauniswa pana na Prophet Passion. Ndowati Chillspot umando kumbere niperekedzeo inobatsira vana kwa vari kutadza kutenga mabhuku nemapeni vegiro pana. Saka ngatimbomborere maoko Prophet wedu. Tataura Prophet tombopota chikugira na Enzo akabhazuka. Saka ndabva munhu wese anoita kuti twabam. Twabam. Mwari akuropafadze mese. Panoziva chakakosha muupenyu kunamata. Tikaita sei tikateerera maticha edu tikanamata naMwari tichabudirira mangwana. Handiti? Kuti ndisenda kuwisira munamato panapa. Mwari akuropafadze, ngatsinzunyetese tinamata. Mwari kumusoro kudenga tinokutenda nezuva ranhasi nokunamata chite nyasha dzenyu ngadzigare nokusingapera. We thank you God for every child that's here. Ngavaropafadzwe, ngavabudirire, ngavaone ramangwana rakanaka rakajeka. Muzita nemuropa raJesu we pray. Amen. Amen. Mwari akuitire zvakanaka.
Mari yashanda paisi yangu ndeye Lily Java Foundation. Ndosika muri kuona ma t-shirt acho yakanzi Lily Java Foundation. Mwararamba achiropafadza. Zvikata zvakanaka acharamba chidzoka. Vatungamiriri vechikora chitipa maquotation. Chingobatsira kuti muone ramangwana rakanaka. Mwari akuropafadze todzosera kuna council. These are the children that you assisted. Look at what they are doing now for your assistance. 705. But the next year, because we've had too many people settling around here. And we are always under pressure for people looking for places. Sure. A very serious challenge. In most cases, maybe house from DDF. What camera is this? this? The enrollment of 700. 70. From a house, a 1,000 liter house. Sometimes we run out of money to buy that water. And you ask every child to bring in a bottle of water. You don't know the source of the water that they bring. And it exposes them to waterborne diseases. So we still have a very serious challenge. We have been phoning him every time. Councillor, your children are in trouble. Councillor, your children are in trouble. That is one of the biggest challenges that we still have in the school. Sure. Thank you. Sure, Maringa kutungamiriri. Sure. Tendere kune vaini vese vamauya navo. Naiga. Aiwa tinotenda school. Sure. Aiwa tatenda school. The first of its kind. Thank you. We have not made this sekuru vamako tomboita kamunoziva here mondidaira andinako wachadeni vamwe vese ngavatevere sanikesoka bhetri gravati bhetri timu yedu waitiise usateerere telefoni namba dzasatanu inharo ndimufonere.
We just finished na councillor Kungo Batsirova Nechikoro Dwight, a very bright future. We came from another school, and this is the other school. And tungotenda mwari nezviri from Zimbabwe vana vane future. And the resources may be low, but as long as we have people that have a heart for the community, I believe things will go well. On behalf of GAFA, the Prophet, thank you so much, guys, and God bless you. Tinoda kutenda Prophet nezvavatitira. It's the first of its kind muno muwadi mangu. Tinotenda Prophet. It's the first time? Yeah, it's the first time. Ojomo. Sanga nyembo. Especially Utate boya weri pa yuri kure zvakaita. Aiwa iri padhuze mubani. Yes. Uyo. Yeah. So, go. That's one goal. One goal. Not bad.